Ikamumedza. Chipiwa akanga ongoona rima roga arimo mudumbu meshato. Gare gare shato yakazomurutsira pamusana paMandega. Akanga angoti pushe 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 puse nyakata nyakata kunge nhunzi yanyura mudakataka dovi reruninga kana mumuto wemazondo wakanyiminya kuti nyimi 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 kunge nyimo yakamenyiwa ikaminyiwa. Zvino shato yakazarura buri pakati pemamoneredzwa ayo ayanga yakazvimoneredza. Mandega akabereka Chipiwa vakapinda muninga yenjuzu napaburi paya. Ninga ndiwo musha wedu, akadaro Mandega achitaurira Chipiwa. Akacheuka ndokutarisa Chipiwa aiva kumusana kwake. Ninga iyoyi iyi inonzi chavasikana. Ndimo munodzidziswa vasikana vakaita sewe kuita n'anga. Hamupindi munhu asina kumbomedzwa neshato. Zvino iwe chasara ndechekuti uchindokunda miedzo irimo. Ngano ngano ngano. Ngano ngano ngano. Kana ukatadza kukunda miedzo, haudzokeri kumusha kwako. Pano pana Makaranga haupapfuuri. Shato iyoyi inokuvharira buri sokuti hauna mabudire. Zvikada inotokumedza ukafira mudumbu mayo. Apedza kutaura, Mandega akachipinda muninga naChipiwa munyika izere mashura nezvishamiso, nyika ine madzimu dzangara namadzangaradzimu, nyika inofungidzirwa nevanhu vagere panyika kuti iriko asi pasina anonyatsoziva zvinoitikako. Zvino ngatinzwe kuti zvii zvakanoitika munyika yenjuzu mushure mokunge Chipiwa apindamo naMandega, njuzu yakanga yamutakura kumusana ichienda naye. Ngano ngano ngano. Ngano.